Muri sei? Gore rero kuchanzwa nekunetswa kani. Muchanzwa nekunetswa. Kuri sei ko South Africa? Tiri nani kuita marombe manje ataita marombe nayo corona. Izvo zvinaitoverenga masvosve zvangu. Ndaona masvosve angu achipinda achitakura shuga achipinda mwena ndichitomaverenga zvangu akati famba pane masvosve pano. Manhamba andaitoita zvetali zviya zviya. Ko ndingaiteiko dhishi rakapera ka. Saka pamati hamusi kugarika munongoaziya mainini venyu vanenge vakupopota. Saka ndandakumbira ka munokwanisa here kundibhadharirawo dhishi. Paisina rugare pamba pacho. Unobva watanga kuudzwa zveurombe hwako hwese. Munokwanisa kundibhadharirawo here neuhuru. Uhuru wallet ka. Ndibhadharirewo shuwa. Handiti munoziya iyo yepawhatsapp kandiyo yamuri kutaura. Exactly iyoyo. Mune mabatsira kuno hakusi kumboita. Nezuro taitiswa tresi yemapete onzi afamba nepapa apinda nepapi unongoziyawo kana pamba pasina zvese patori nerimwe svosve. Mune makuitiswa zvinhu zvisina nematuro ese kana. Ndibhadharirewo dhishi shuwa mune mabatsira. Mune uhuru wallet ka? Pawhatsapp the same process. Nice ndatomirira rega titopinda mbatibatidze dhishi racho. Vamunini vamatope kuCape Town vangu vachiti havachisinawo mari hameno munokwanisa kuvatumira neuhuru iyoyo. Inini ndinozongosweyana muchembere kunoku ndo kana ndinozongovapa ari marandi. Mabatsira thanks so much. MaUS acho haawanike kana hapakaipa. Thanks baba. Thanks.